bhazi rafise ndipesi ranga rakapaka mubus stop umo ranga rakamira ndofunga muchikairi angorisiya ipapo iye vachibva adzika hatingazivi kuti adzika achiendera asi bhazi razosara bva rafamba rega kufamba kwari rega rabva rabuda mumugwagwa ichibva rabuda kupinda muparking pavement parapinda mupavement yeparking muna mai vanga varimo vanga vane masaga avo namabhegi avo vakamira mai avo vanga vasina rimwe gumbo chirema watadza vamwe vese vanga varipo watiza asi iwo watadza kutiza ndokurova kwaitwa nebhazi Anyandi gogo zakuma gogo ngoba watongana mabuto ina tare ngene se fambe sase se nakano nitemo ni kuzo kana sabanchi wecho ni chana katsika kuninda kapushiwe ngena katsikiwe hanze sinjana laba lona pasine do pa do ne pa mwana ameda ku side abongana one side. Driverless bus crashed into disabled vendor at Sakuva Market in Mutare. At the other side, kune rumor iri kuti there is a case opened against Maloti in Kariba. Mosva yacho ndeyekuti akatsika munhu ane nhumbu ndokukuvara. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzokana ma-updates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nema updates 2 ari kutyisa anova ma-updates etsaona. Update yedu yekutanga i-update yemukadzi aiva vendor uye ari disabled akatsikwa nebhazi rekwa Fuel and Pets kusakubva kwaMutare. Bhazi iri rinonzi rakanga rasiwa rakamiswa nadriver waro ndokufamba rega apo rakanotsika vendor ndokufira ipapo. Ngatinzwe zvizere kune vanhu vakaona tsaona iyi ichiitika. Bhazi rafise ndipesi ranga rakapaka mubus stop umo ranga rakamira ndofunga muchikairi angorisiya ipapo iye vachibva adzika hatingazivi kuti adzika achiendera asi bhazi razosara bva rafamba rega kufamba kwari rega rabva rabuda mumugwagwa ichibva rabuda kupinda muparking pavement parapinda mupavement yeparking muna mai vanga varimo vanga vane masaga avo namabhegi avo vakamira mai avo vanga vasina rimwe gumbo chirema watadza vamwe vese vanga varipo watiza asi iwo watadza kutiza ndokurova kwaitwa nebhazi vabva vaenda paSparo kudhifi ndokumira kwazeta bhazi wava pasi pebhazi vanhu vese vazoda kutira kubatsira kusimudza bhazi watadza tikatira kudaidzawo vane makireni watinoziva vese wati vanga vari kure kusvikira polisi yaziviswawo yauya asi pashayewo zvekuti vanhu panguva yekutanga vanga vachitoti munhu ari kufema asi chekuita panga pasina nekuti pashaya chii chinokwanisa kusimudza bhazi panguva iyoyo. Nekufamba kwenguva vanhu varamba vachizotsvaga majegi akauya vanhu vakatanga kujega vanhu vachibatsirana kujega kusvikira bhazi razosimukira mbichana ndopazobuda munhu asi munhu angato ambulensi yanga yakangomira ichibva yatongoona kuti munhu apachisima munhu angashayika asi chikuru chaitika ndechekuti pashayika help nenguva chinhu chasimudza bhazi nekukasika ndo chashayika. Rabve kutaunda ndobva ratena apa ndobva wamise bhazi apo saka waburuka ine zvinhu zvaende kutumire zvakasiyiwa nemaposi rekwamarando kwese kune mamwe mabhazi ndobva ratange kudzoka rega ndifunga ranga nezvekuma 10 minutes rasvika rakamira ndobva ratange kudzoka rega bva raende korwe chingoro chipadhasa kune vhiumira nechicheneke yokubuda saka madzi angu akamira padzasa nengoreni apa saka patene bhazi munhu wakaremara ane gumbo rimwe rakaremara afamba nematrashi saka wade kuti watize bhazi ndobva wadonda kubva watraya kurora uchitize bhazi riri kudini riri kuteera ndobva endokomanikwa nemavhiri ekumashure akamanyika wakagara wafiri pemusana ndokwanga akatsindirwa nedhefi rebhazi ndozvendaona zvinizvaizvo 1 hour yasvika vanhu takangoungana asi help ingechinetsana kuti majegi anga ari kuti tangotora motikari dzinonge dzakamirawo pamusika rimwe rinenge raane nguva risina kushanda saka majegi atonetsa kuti anetseka kuti asimudze bhazi pashata majegi anosvika 4 5 achitofeila kusimudza bhazi semunhu nebhodhi hombe haaikanso asinebunga zvekuma 60 yedzo zvaitika nguva munhu azoburisa kumanguva
approximately handa kutarisa time asi tongoti around kuma-10 around 10 but zvinofunga zvava zvaitika kuma-9 muridzi webhazi abva azosvika dhiraivha azosvika azvo zvatoitika azotomumisa kuti asarifambise ndini ndatotaura kuti aiwa kuti uchatofambisa bhazi apasisine paa pasingatoita kufambisa kwake kwakuri kungowedzera damage anga asina chaanga arida kuita iwo nekuti munhu anga ari between diff nevhiri saka awedza kurivhesa anga ari kungowedzera damage kuenda mberi awedzera damage saka chaitodiwa ipapo kwakuri kuti riwane chinorisimudza mudenga kuti munhu apiswa. Zvinhu zvinosuvisa mhuri yeZimbabwe kuti pakashaya munhu akakurumbidza kubatsira pachiitiko ichi, zvimwe dai mudzimai uyu akararama. Then our update number 2, iyi inyaya yaMaloti. Rumor riri kuti case opened against Maloti in Kariba. The original case was being investigated by Kariba Traffic Police. Those who need further details on the case can make reference to the quoted RRB number. Then pazasi pacho pabhaiswa RRB number yacho, code yakanzi ZRP Kariba. Izvi zvabuda mushure mekunge patsikwa musikana wekukariba ane nhumbu uyo akakuvara zvekusvuka kumeso, asi anonzi akatsikwa netimu yemalongende. Ngatinzwei musikana uyu achitaura, asi kana mapedza kuteerera nyaya yemusikana uyu ngatisangane mucomment section zvakare muchitiudzawo mafungiro enyu pamusoro penyaya iyi. Yes, musikana. Ni unonzani? Ashandi Nota. Nonzani? Ashandi Nota. Ashandi Nota. Okay. Isu staff kunonzi ku Kariba Residence Trust. So tangonzwa uzvo nedambudziko rawakasangana richichakaitika. Nyaya 7 takaenda kudhonzi semunhu andofaro artist. Nyaya ndekokoko dzakuma2 koko vanhu pakataungana mapoto. Inata arikaendese ndifambe sati sene kanonitemwa nekuzvo kana saka pane chimwe chinhu chandakatsika kuti ndakapushiwe ndakatsikiwe hanzi njani labva ndona pasine do pakadone pavo mwana ameenda kusaidi avaungana one side. Saka iwo une wakazvitakura? Alright. So kubva musi wacho wakatsikwa pane vakakubatsira here kuti ubve pakurushwe kune vanhu vakakutsika vacho? Hapana, akatotiza vanhu vacho. Vakatiza vanhu vacho? Alright. So kubva wauya kunoku vane uzombo pane vakazombobatika here vanhu vacho? Vanozombobatika vanhu vacho. Okay. Kuma manesi nemadhokota vari kuti chii kuti mwana akakanganisika here ndo wakuwara sei? Ndatokwara kuti ndatosvika kuti munhu wacho izvozvitona nhasi asomutama zvazvo mupenyu here kuti akatofa mumacho maona ndakatokwara singaiti. Alright. So kuvabereki vako vari kuti chii nazvo? Vanhu vacho havana marawa pakatoipe papa ndini aitoshanda kutoti mabasa manje panokwara vandikaitokwa. Unogona kudedzera namba dzako here kuitira kune vamwe vanoda kubatsira? Ichi namba dzako? 037 310 557. Okay. So makamboita maefforts here ekufonera vachona vakakanganisa kuti munzwe vanoti chii namba dzavo? Munhu wacho autoshaudzawo zvaunoshandira chii ndakanditsika unotukana fundiswa zvichii zvinamutadziro zvo.